kani koma nakabva yako yekuda kubata ikai ichabata ropa kundongobata ropa ndichita sei indo kwaugoni kuverengera tiri kumachi handitiri kuma-20s kana ndiri kuma-20s akuzoti chii chinenge chaitika ndiri kuperiod siyana nyaya saka wamana kuenda kumwedzi keperiod kwao ndokonobva ndisira pilo nechimudhori pakatoda izowerewo kakuti usandibatezve utambire infect pfeka toni pfeka tirari toni pfeka tirari saka utaura kuti tiri mukadzi nemurume waenda kumwedzi haunimbondiudze unongotanga nekupfeka mapfekero akaita ndikakuudza ndokuti utese zvinodyiwa here kuti ndikakuudza zvinodyiwa unobva waguta pfeka zvedu tirari mhani ine mubhedha muhombe mumwe kukona kuenda kumwedzi kwatikazomboshamisipo kuti tinobva taitirana bhaunda rokuti haudi kana kubatwa nini kana kuti ubva wakapfeka tirazi wakaita kusungwa daro so kurora ma2000 kwakangoma munhu ngatirare wakutoziva kuti handiwazira pared robot kuti munhu zvakamira so nenda kuudza kudhara ndiwaide waenda kumagirlfriend so ndimwe tati varume vaureni aiwa ndimwe tati varume vaureni zvakanaka ipapa wabika nyama yange yakawanda sauti izvozvi ndakuda kubatawo baby iwe wakapfeka wakaita kusunga udariso ndiri kumwedzi usandibata ndiri kumwedzi nyaya yekumwedzi yakutoitisa hondo kuda kutorwa neni tambonetsana here ndinoda kungokubata usandibate handindakuudza kuti ndiri kuperiod